zvangachitaura nababa vaye kuti mumabhedroom vari kupinda ana baba chaivo vari kutomirirwa nana amai kukavhira kuti usapoisa munhu. Hazvina kutombomira zvakanaka, zvinoita ngezvekusekesa but hazvina kutombomira zvakanaka. Nyaya yandiri kutaura ndeyechokwadi. Unotobata huku kuti anouya so obva ati muri kuroona ngerenyi. Saka inini kuti ndisaribuditse ndipei mari kana unotosacrifice zvainazvo nekutya ende vanhu vari munomu vari muchibutiro. Samoni rikauya munhu anofunga kuti kukoti kwakutonouraiwa munhu. Anobva atotya zvokuti anobva atomba zvese zvaari kuda kana da mukadzi wako akutotorwa. Vane freedom isingaite vanhu vanopwanya dzimba muno hatina mufaro. Vana vedu vakutoziva. Mwana akaona mabrekeji achipfuura so anomhanya kumba kuti mama havana kusvika here pano. Vana vakuziva vari kuchikoro vanotoziva. Pano kunzi ndamurova munhu ane 30 years neni ndakuma 70 years amene kuti ndinogona kurova here mwana mudiki. Ini ndakura udiki wangu andakubvira ndaenda kutambira ndenasa $30 pamwedzi. Right, $30 ndo pane chikafu, ndo pane mari iri kuenda kumaloya. Ivo vakairamba. Kana vakandidzinga zvinezvi kumusha kana kuti ndiende kumusha ndienda nei. Wake anobva kupi chaiko kwaninga ari. Ende apfanyira vanhu vakawanda munomu, vamwe vanhu vakatofa nenyaya iyi. Plus anovashandi vake futi vanawo, vamwe vanhu vakatowanda munomu vakatobvawo zvirwere. Kana newewe soka imba atopwanya imba yako. Saka mukati muvarimo watocha zvikutotaura asi ngozva zvakabuda pachena unenge wabuda kuti hey uyu akararani. Makadi mhuri yeZimbabwe. Zita ndinonzi Gibson Kapondoro. Ndiri resident yemunomu Kingsdale muNorton muward 2. Uye zvekare ndiri member yeexecutive yeKingsdale Housing Cooperative Society. Kingsdale Housing Cooperative yakafomwa muna 2008. Chinangwa chayo chayakafomerwa chaive chekubatsira vaya vanganzi pachirungu low income earners kana kuti vari less privileged vanga vasingakwanise kana kuti vasingakwanise kuti vatengewo mastands kuri kutengeswa newa madevelopers. Saka chafomwa kudaro chirongwa ichi takabva takumbira kuti tiwanisewo land yacho. Zvikanzi itai application yenyu ku Lands Committee through office ya DA. Takabva taisa application yedu ku Lands Committee through office ya DA. Ndokubva zvanzwika takabva tapiwa land yedu yakanga yakakura 161 hectares. Ndo inova Kingsdale Farm. Offer letter yacho ndinayo pano, ndo yatinayo panapa. Offer letter itakaipiwa yakasainwa na DA asi vakamirira Ministry of Local Government, Rural and Urban Development. Ndo tapiwa offer letter yedu takaipiwa muna April 28 April 2010. Zvadaro sevanhu vakange vari mudambudziko nechekare nekuti vazhinji tairoja zvinhu zvakaoma. Takaita chimbi kuita mudeme. Tikaraise mari dzedu, tikaita application yedu ku Norton Town Council. Application yedu iyi takaita musi wa 14 takapindurwa musi wa 14 July 2010 neNorton Town Council. Ichikonfirma kuti Kingsdale Farm yapiwa ku Kingsdale Housing Cooperative Society. Tsamba yacho ndinayo pano. Pasina chinguva takabva tapiwa go ahead yekuti chiisa survey yapa ground inonzi subdivision permit. Takabva taenda pa ground tikabhadhara mari aidiwa nekanzuro. Kanzuro yakatikumbira kuti tibhadhare mari. Pari zvino apa takanoisa mari kukanzuro 17,380. Receipt yacho tinayo neacknowledgement yacho tinayo. Nedzimwe mari dzakati one day dziripo. Ndokubva tapiwa go ahead tika engage surveyor wedu, registered surveyor. Akauya akasurveya land yedu.
akaita subdivision yedu tikaisa mastenzi edu. Mastenzi atakagona kuburitsa ipapo akagona kuaccommodate vanhu 1526. Sevanhu vakanga vari kutambura tichiomerwa kuti kwatakagara kwatiri kuroja tikuda kubhadhara kuno project kuda kufandwa, takanyora zvekare kukumbira kukanzuro kuti kanzuro hamukwanisi here kuti mutitenderewo kuti vanhu vedu vagone kuenda vanotora occupation nemastenzi avo, so that zvivarerukire kuti uku tifande project yedu, nekuti kuti titi uku ari kuroja kuno kwari kubhadhara zviri kutiomera. Kanzuro yakatitendera, vanhu vedu vakauya vakagara. Vakanga vari minista velocal government ipapo vakanga vari vaChombo, vakauya vakatisa musangano, vanhu zvikanzi endai munovaka dzimba semusavake mamain house aya. Vakai dzimba dziri kuwe muchitoredzerana neGarikaishalani Kuhle yamuri kuona iri pamhirapo iyo. So project yedu yakabva yamira se-extension yeGarikaishalani Kuhle. Tinotori netsamba pano yakatonyorwa naChief Executive Officer veCouncil vachitonyora kuti extension of Garikaishalani Kuhle program project. Saka ndo kuuya kwatakaita isu pano muno muKingsley kuti vanhu vakazotora occupation sei. Izvozvo ndazvitaurira kuti pane kuzoda kumonyorodzwa nekushatisa kuuya kwedu muno kuri kuitwa nematsotsi arikuda kutitorera land, vachiti vanhu vakangouya chete kuzogara vasina kutenderwa kana authorizwa neCouncil. Takange taauthorizewa, pakatoitwa meeting yakatouya physical planning vakabva kuChinhoi. Meeting iyo yakatouya vakuru vemapurisa, yakatouya minister na governor akanga aripo vainzi vachidarikire. Takaitira pazasa panonzi paBhucha, ndokubva vanhu vatora occupation. Zvikanzi vakaima 3 rooms 3 rooms 3 rooms 3 rooms kuti zvikurerukirei. Tiri mushishi rekuti uku tiri kuvakatuma 3 rooms tedu tatogara, tiri kureza kuti mafanzi twedu tichibhadhara mari kukanzuro. Tinemwe payment yatakazoita zvekare 11,000 kuCouncil, another payment ye 5,000 kuCouncil. Ndinazo zvese pano, kana pane vanoda kuzviona tinovaratidza takasununguka. Tadaro tiri kufamba road dzedu tagadzirwa idzi, ndio inonzi title survey yacho. Tagadzira maroads. Mumwe wevanhu vatanga tinavo mukufamba kwatanga anga ari mukuru ipapo isusu by then takasati tapinda muexecutive, tanga tichiriwo tiri kuma members. Takazoya muexecutive nekuda kwokuzoti time yedu yarebesa, vamwe vazofa, chairman vakafa, vazhinji vakafa, vamwe vakazongodzingowo vakaenda, ndobva tazopindawo muexecutive. Mumwe wevanhu vataifambira akakamira segweta ipapo ndiye akaona loophole pane kupiwa kwatakaita land. Loophole yakaionera kuacquisition yefarm back in 2001. Isu land taipiwa 2010, cooperative yafoma 2008. Iye akaona loophole yakaitwa paacquisition yeland muna 2001. Loophole iyi ndiye kuti by the time acquisition payakaitwa compulsory acquisition iya yakatoresa mapraza, land inoyi yakanga yadonetwa kuCouncil for Urban Expansion. Saka ipapo vakaona pane loophole yekuti pazopera process yeacquisition yevanotitore 90 days 3 months, pakanopera process yeacquisition iya within pagazette ne inonzi vanoitichienda surprise kuurban, not compulsory acquisition, proclamation. Between magepu maviri, gepu iroro ndo pakadonetwa farm. Saka vanga vakuti imimi pamazopedza the acquisition process, the government yanga ichallenge why farm was already in urban. Saka the act yamakashandisa pakuzono acquire yatinoti kupinza section 7 iya yanga isisiri applicable nozi farm ranga rachinja status. Ameno kana ndoti vanhu vakanzwisisa ipapo ndopari kurasiswa vanhu vakawanda, ndopari kunyeperwa machef mazhinji
nekuti mbavha idzi dzinoenda dzichiti vanhu ava ma-illegal settlers. Even mukatarisa kumasamona vari kupa vanhu vari kunyora kuti these people settled themselves illegally. Kunova kunyepa. Vanhu havana kugara zviri illegal, madocuments ese aripo. Asi itechnicality yakaonekwa nemumwe wedu wataifamba naye. Saka munhu uya ndiye akaenda akanoita gweta, because lawyer ndiye mupami. Ndiye akanoita gweta munhu akanga ari farm owner anonzi Peter Nicholas Nea. Acquisition yefarm, kuallocate kwatakaita farm isusu kugara pano nekuvaka kwatakaita kwese, Neo akanga asina problem nazvo. Takatogarisana muno achitofamba apa tichitomborosana. Iye ane certain piece yaiko kumbira kuti ndodawo iyi kuti ndimbochengeta zvipfuwo zvangu ndichizomuvha, nekuti kune rimwe famu rakanga apiwa riri kurural uko nonzi Elston ndichienda. But akatozonoapproachwa negweta uyu akati iwewe we can challenge acquisition tikaona famu iwe wakapiwa mari pafamu iri, because neCompulsory Acquisition Act hauna mari yari kupiwa, unozodzimirira panozokombanzetwa vamwe vanhu sengotorwa kwaita mapurazi ese. Saka iwewe tinokwanisa kuti tinoichallenja. Kana tachallenja indiri gweta, taichallenja tawina mukoti, then iwewe inini ndinda kuzonofranda akuita sei ndiye vave muridzi welenda kuti sei aitengesa. So muna December of the year 2012 takaona tapiwa masamoni neinterdict kuti mirai zvamuri kuita zvese, famu iri harina kutorwa zvakanaka. So takaenda kukoti. Ndine urombo kuZimbabwe nekuti vamwe zvatakutaura izvi havafariri kuzvinzwa, because zviri kubata old dispensation zvakanyanyisisa yana vachombo. So takuenda kukoti, tatsvaga gweta redu, takadaidzwa nevachombo kuofisi kwavo kulocal government kumakombe uko ndokwavanga vave. It was not in 2012. Court process yakambomira, mapapers akamira the whole of 2012 kusvika tava muna 2013. 2013 ndo patakazodaidzwa navachombo tave muna September. Zvikanzi uyai kuofisi, ndokubva taenda. Zvikanzi musahaye gweta. Imimi musahaye gweta, muri kumirirwa nestate. Chikonzero chii? Zvikanzi tinoda kuitira kuti tichengetedze chembere idzi dzinorasikirwa nemari. Isa hatina kuziva kuti ndotovharwa kwatakutoitwa, because leadership yedu yakanga yakaisa total confidence mugovernment. Ndobva tasimuka takuchiti dhei rekoti rakwana. Gweta redu isusu harina kuuya, restate racho harina kuuya. Gweta ratakaona ririko rakati ndainstructwa naminister kuti ndizokumirirai, haasisiri attorney general, haasisiri wedu isusu, avewo somebody angouyawo ndanzikumirirei, ndichamiririra deeds office, ndomirira marespondents ese anga aripo. Kwakauyawo kamusikana kamwana wakadiki kairatidzawo kuti kachiri kutodandama, akasitokwanisa kuti kamire nauriri muconstitutional court. Mama kamuda vauriri as you know him. Saka hapana chakanoitwa muya kunze kwokuti akangosvika chinokumbira kuti ndokumbira kuti vambobva vanhu vangu ava nguva yekuti vambogadzirira vabve since rainy season yakukwana. She never argued. Tikatoona zveshuwa patoona order yatobuda yeeviction, tatoevictwa. Then zvadaro takaedza kuti tichimhanya zvekare. Ndoziva kuti vazhinji mucharwadziwa nazvo, vachateerera havadi kuzvinzwa, asi regai ndizvitaure. Takabatsirwa navaMunangagwa, ndo vanga vari secretary we-legal affairs kumusangano. Ndo vakazotibatsira kuti azviite this land inofanirwa kuti ritwe reacquired again, zviri proper kuti vanhu vasadzingwa. So land yakabva yagazetwa
again for the second time ichinzi ngaichitevera proper procedure yanga yachallengewa iyaya. So payakatevera that proper procedure again akanga ari minister uko ndiye the same person uya akambotiti musahaegweta watatakaisa confidence maari yaku akwaiwa futi takabva tadaidzwa zvikanzi no land iya ichakwanisa kuti yakwaiwe bozi yatengwa nemumwe munhu mutema. Takabvunza kuti kwa munhu mutema ari kutenga land iri in dispute zvakamira zvakadaro yaiswa roko government ndiani. Takazoona anga ari gweta wemurungu uya ndiye anonzi Mupamhi ndiye atenga zvekare ari kunzi ndiye adi atenga nekazeni yaminister vaya inonzi Mafirambudzi ndo vakunzi ndo madirectors vadaidzira futi musangano. Takadaidzirwa musangano paBhucha vauya futi vadaidzwa governor vadaidzwa local government vese physical planning vese vauya tauya. Takungonzi imimi munofanirwa kushanda nemunhu uyu ano kambani yake inonzi Maparawa ndiye munofanirwa kuti mushande nani nayo. Patova netsamba yabva kwaDA ndinayo iri kutaura ima ugona kushanda nemunhu uyu. Isu farmer acquisition asati yapera H2 the process ichiripo takatomira kuti 90 days dzese dzipere but takutonzi ngatite settlement kupi kuno kunze. Then takabva tazoona futi azvina kungoita mazuva after that meeting paitwa application ku court, constitutional court that man angachiti ndini ndatenga nemurungu yapita Nicholas newe aripo nevamwe vatanga tinavo mu cooperative. Mwachanga ari secretary wedu we cooperative akatosaina mafomu offer letter nevanhu amafomu avo ekuti vagare muno vari kutiwa ava takapiwa necooperative ndiye aitwa nesignature iripo anonzi Pretty ari applicant against the cooperative. Angari legal advisor wedu anonzi Hardwork atori umwe applicant futi against the cooperative. Hanzi ma constitutional rights edu aviolatwa how isusu tatatowirirana kudhara na developer munhu akanaka maaffidavit acho tichakupai tinawo akawanda vanoda kuaona tinokuratidzai papa I think 900 affidavits vanhu vacho vari kunyora maaffidavits ava 900 ativazive havanai hapanai mastenzi atinawo muno tati 1526 but pane vanhu 900 vatisiri kuziva kuti ko vabva ku ndo varimo zvikanzi saka tichapinda mudare ngatitei concentrate on situation. Tadaidzwa taenda ku Ministry of Lands ipapo isitapinda mu executive match tanosvika ku Ministry of Lands ipapo ta negotiate government itself ndiyo yakataura $5 per square meter ikati iyo actually yakati $4 ikati kwese kuti kusetla lema $4 per square meter. Government ndiyo inofanira kuti ikompensate munhu since tiri tatakupai tatofara pai tatodzoka kuno kumba tatotaurira vanhu kuti government yakubatsira kukompensate land iya apa vari kuitira kuwithdraw gazette ndo yanga iri aim yavo yekuti gazette iri withdraw but iri kunzi compensation tiri kukompensata murungu uyu but on the condition yekuti government ya withdraw gazette zvirimo mu Concord order yakazobuda ipapo ndokubva taendeswa tapinda mu Concord. Musi wati kunopinda mu Concord tiri kunoona kuti ko murungu uyu watakati naye anga ari owner hachisipo pa as the owner apa kudeclarewa manje pakudeclarewa vaya vanatara gweta uya na Brian uya ndo vakudeclarewa ndo vama owners eKingston. Tokwesenana paya but it was too late because yatwa before the judges. Anyway hapana chakaipa for as long as tichingo compensate $5 kuti tikuenda kunani for as long wawirirana because murungu wacho was part we application yao wawirirana tine nazo tasaina Concord order yabuda CCZ 43 of 2015 ndipo yakazobudira muna 2015 iri kutaura iyo CCZ ichiti izvo compensate mimi $5 per square meter ma members SA Kings Housing Cooperative compensate $5 per square meter
hamufanire kuevictwa. Tinozviona paorder CCZ 43 of 15 paragraph 4.4 yeConcord order iri kuti mamembers ecooperative hamusi kuzoevictwa, asi regai ndiite zvekutoverenga. All persons with the exception of the second respondent registered members as at 12 November 2013. This second respondent is Kingsley Housing Cooperative. In illegal occupation or possession of any portion of of the said land, forthwith vacate the land, failing which the Sheriff of Zimbabwe or his lawful deputy be and is hereby authorized to eject them. Vari kunzi vari in illegal occupation ndo vaya vanga achishandisa kunyora maaffidavit vaya vatiri kutaura kuti hatina kuziva kuti ndive kupi, but vanhu ivavo vakanga vakutoclaima same stand yandakagara inini yandakapuwa yandadevelopa yandasvika uyu akanga akuti aingoyongoti ndipako apa. So pavakanyora maaffidavits vachienda, they were claiming kuti tisu maowners this stand yakaita sei ne ndabhadhara mari yakawanda. Mari dzavaitaura apa ndikushamisika iko zvino kuti vese vari kupera kudzingwa ivo vaya vachinzi havana kubhadhara mari, but dzavaitaura pamaaffidavits vaitaura kuti mumwe wacho akatotaura kuti ndakabhadhara 7,000 mumwe 5,000, but ndiri kushamisika nhasi manje kuti the same people vakaisa maaffidavits vaya vari kudzingwa vachinzi havasati vakwanisa kana 1,500 per square meter yacho. So this is what transpired. Vanhu vakanzi vabviswe haana kuzovabvisa, akabva adzoka muna 2016 tikaona pauya writ of ejectment iri kuti vanhu vose mamembers eKingsley ose Kingsley Housing Cooperative ngabve patu yaSheriff. Writ iyoyo iri kukota this court order isina kana paragraph yairi kutaura nezvekubviswa kwevanhu vecooperative. So taedza kubvunza kuti writ yabva nekupi, but ipapo tine vanhu vatakarasikirwa navo vanosvika kuma 200 vakatoevictwa ipapo. Tozomhanya kuenda kumatare tozoona kuti writ haisi kuti emanate from this order. Handizive kuti akaiwana sei, handizive. Asi ukatoenda kukoti izvozvo kuhaikoti failo rake iroro ukanotarisa writ iyo takona yakapfekerwa pekutanga yange isipo but kozino yamemo, but haina order yainayo. We don't know ipapo kuti zvakafamba sei. So takarasikirwa nevanhu vedu vanosvika kuma 200 then. Chati fambe ambonyara patataura apa kuti writ yabva kupi ndokubva amira, ndokubva azoya neimwe nzira yekuti hatisaine maagreement of sale. Ko maagreement ose tiri kuaona kupi, abuda kupi? Takazoona paita order ngapaterereseke papa neruzhinji weZimbabwe. Takazoona paita order because Concord yedu yakatiti endai munoita deed of settlement paparagraph 4.6. Isi takasati tatomboenda kuti deed of settlement because order yedu ndiye muna November. Tiri kutoti maybe kuna January of the following year 2016 tiri kuenda kunotachi deed of settlement, though takambo exchange zvima draft deed of settlement. Takazoona order yabuda ye deed of settlement iriya iri kuti vanhu sainai maagreement of sale within 30 days. Yakadhindwa musi wa 19 November, only 4 days for musi wa yakadhindwa musi wa 25 November kubva musi wa 19 6 days from the day reConcord pauya neorder. But order iri kuti pa 30 days from the day rekudhindwa kwayo, but takazoiona isi muna February 30 days zaita sei zadarika zvikanzi mose muri in default. He made an application kati several applications ku Norton Magistrates Court close plus or minus 1,000 eviction orders against order yekuti yakati 30 days imimi 30 days zamuna kuti ase ku enter into my agreements. And ma orders iwayo akauya acho kana ma applications iwayo akauya futi hana kusevwa vanhu, including application yakabudisa order yakapazisa chikoro chinechi hana kusevwa ose akanyorwa kunzi saved by placing under the door. Placing under the door.
ose almost 1,000. Yes, and vese vakashaiwa. Save, yes. Then save for a few. Pawakaona tipaita outcry. Yekuti zvafamba sei. Vakazopa ndo vakati manye vakada kuedza kuti vaite sei. Vachifaila ma-appearance to defend. So iwayo ndio ma-orders akonzeresa kuchema muno mumusha weKingsdale aputsisa zvikoro zvese dzine dzimba dzevanhu. Vachapedzisa zvavo mumwe wangu, but patoda kuti pave clear kuti ruzhinji rweZimbabwe ndepekuti vanhu vakauya muno muKingsdale havana kuinvesta. Vakauya nedocument rakanga riri very proper, anosainwa nemaminista achibuda muofisi. Zvese zvaifanirwa kunge zvichiitwa zvakaitwa. Subdivision yakaitwa muno yakaitwa tichishandidzana necouncil. I think ndio mirira ipapo. Tigere mumoto chaimo muno pamarasha. Handizivi kuti munhu anonzi Mupami akabva nekupi, nekuti ino nzvimbo tinoziva takaigadzikwa necooperative. Saka iye akazongouyawo achitaura kuti ndiri muridzi wemuno, kusaziva kuti ibve pastate land, nekuti ino istate land, kuti izobve pastate land ichienda kuprivate, handizivi kuti zvakafamba sei. Saka takamubvunza isu kuti atipe mapepa anoratidza kuti zvakafamba sei ipapo. Haana kana bepa raainaro. Saka ndokubva tanetsana naye kwemakore kusvika tazoenda kukoti. Kukoti ndokubva vatitongawo vachiti achingomupai $5 per square meter, inova iyo iri kuteedzerwa nemunhu wese. Tiri mukuteedzera muye ndobva achinja akati takubhadhara $13 per square meter, akati 27, akati 60. Ndobva atanga kunetsana nesu. Saka handizivi ari kuoverrida mitemo yekoti. Hatina kana simba rekuti tigone kuti tingamuita sei. Kukoti kwacho vari kuzviona saizvozvo, asi vari kungomusiya. Hatizivi kuti tingabatsirika sei muno mune ino nzvimbo. Kumapurisa tinoenda kupi nekupi kwese maofisi ese evakuru takafamba, hapana chiri kufamba. Handizivi kuti tingabatsirika sei. Mune chembere neharahwa dziri muno, takaputsirwa dzimba, tiri kungochema. Handizivi kuti tiri kunzi vamwe vacho vari kunzi bhadharai $200 per month. Handizivi kuti mari yacho inowanikwa kupi. Kune basa here yezvino makore ano ari kuti angashandwe nesu tichibuditsirwa $200 per month. Iye chaiye haagone kuiwana mari iyoyo, asi ndo mari yaari kutaura kuti tibvise. Saka handizivi kuti segovernment iri kutiwo kudii, dzimba dziri kupwanywa, mvura iri kunaya, hatina pekugara izvozvo. Yangu hangu imba ndinoti zviri nani, but hazvisiri izvo zvinofanira kuitika. Yakanga ine 2 rooms, yakapwanyiwa 1 room, ndokubva yasiyiwa ichijuja mvura. Izvozvo ndiri kungorarawo makadaro mune mvura imomo. Hazvizikanwa nemvura yauya kuti pamwe ndichadonherwa nayo zvakare. Vari kuti mari yamuri kutipa haisi kukwana. Pamwe tinoudzwa zvemakosi. Makosi acho toshaya kuti makosi api. Mutemo wekoti wakati $5 per square meter. Tichikompensate mbichana tisina kupiwa time. Saka naizvozvo ndo zvatiri kuteedzera. Iye haasi kugutsikana nazvo. Ari kuda mari yakawanda. Kune vakabhadhara vese vakasvika mari iyoyo, vakaramba achinzi rambai muchibhadhara kusvika ndazokudzai tichimira. Vanhu ndobva varamba achibhadhara. Akaona kuti yawandisa zvokuti anogona zosungiswa, anobva adzinga munhu weye, onomurasira kure kuna Bulawayo Road kune motikari. Kana asiyiwa ikoko, pauchafamba uchiteera uko netsoka, iye anenge aine vashandi vake, woluta futi zvinhu zvinenge zvadi zvasiyiwa ikoko. Ndokutenda comrade nekutaura kwamaita background yedu, mapirwo atakaitwa musha unoyu kubva pokutanga kusvika taendeswa kukoti nemurungu achitaura kuti hatina kugariswa zvakanaka. Takabva kukoti iyoyo ndobva tazoenda kuconstitutional court 2015. Ndobva tasvika kuconstitutional court 2015 ndo pandoda kuti ndinyanyotambira ipapo. Koti admin court vanga vaakwaya kuti land ngaiakwaiwe proper
vana vemukingsdale vagare zvakanaka istate land ndeyehurumende. Uyo akabva anoisa application yake kuconcord yekuti hazviite land iprivate. Saka takazonzi uyai titaurirane tingoonesana kuti taita win-win situation. Saka pawin-win situation ipapo takabudisa concord order CCZ 43/15 iri by consent. Takawirirana chimuconcord order, takawirirana kuti munhu wecooperative habviswe, takawirirana price kuti $5 per square meter yatichamupa obuda waenda tosara todeveloper, totsvaga developer wedu. By then takataura kuti council ndiyo inogona kuzoti developera. Saka tawirirana izvozvo, iye aripo akasaina kuti haasi developer, akasainira price kuti $5 per square meter, akasaina iye zvakare kuti munhu wecooperative haadzingwe, akasaina zvakare kuti pakabhadharwa $5 per square meter achatakura vanhu ovaendesa mazita avo kucancel. Saka chiri kunetsa apa ndechekuti munhu afanana nemunhu atengesa mota ari kuramba akaiholda. Isusu takakombenseta sezvatakaudzwa neconcord order kuti aiwa iyi yaland yemuurban, saka itorei by compensation, and we made that compensation. Vanhu vese vamuri kuona vari kumuseru vakabhadhara more than 1,000 mari dzavo dzavakapa mupami, ende mupami atora mari munomu inopfuura more than 7 million. Ari kungotora mari ende achibvisa munhu achiisa mumwe munhu ipapo, and no refund. Dai mupami aiti akadzinga munhu pamba sekupwanya kwakaita pano pachikoro paakatora more than 5,000 panapa, dai aiti akadzinga munhu omudzosera mari yake haifa akapwanya imba munomu. But ane chijairira chekuti ari kupwanyira munhu zviri kunze kweconcord order is in contempt this person. Akapwanyira munhu haasi kumurifanda, akapwanyira munhu haasi kumurifanda. Chii chiri kuitika paari? Anotemba kuti ilaw firm ikambani yemagwita. Zvizhinji zvacho zvavanoita vanenge vachiita technicality yekuti nokuti ivo magwita nekuisa influence musome of other authorities kuti isusu tisaonekwe zvakanaka. Mungataura kuti munhu angapwanye shopu yemunhu, ndakapwanyirwa shopu apo pasina court order, ende akakwanisa kunoinfluenza pakoti apo kuti vanhu akadaro anzi hana mhosva. Wapwanya iwewe property yemunhu usina court order, and uri kunzi just walk around freely, hauna mhosva. Nemudropping yaanenge achiita kuti iye ane kwaanobva ane connection dzaanonge ainadzo sezvo iye ari mukuru somewhere kubato. But that is not it. Kodzero dzevanhu ngadzichengetedzwe. So far chatiri kuchema nayo mupami haasi kucherechedza concord order. PaConcord order ipapo nyangwe takatsotswa kunzi iye kunzi owner, iye asiri muridzi. Madeeds anga akaiswa panapa anga ari muzita rehurumende, but ivo vakaenda koko recently kuti vanochekesa matitle deeds. Title deed repanapa haana iye mupami, ari kuzviti mapara property tese panapa tiri kubhadhira mari kune munhu anonzi Cuthbert mupami mapara properties, asi haana madeeds eland yacho yaari kutitengesera. Munhu apedza kubhadhira unomupei ari kushaya, ari kubva amudzinga munhu iyeye kuti asataure nezvemari yaapedza kubhadhara. Unotengesera munhu land iwe usina madeeds eland yacho, ende ndingirikini development yaari kuchaja vanhu vakapedza kumupa mari yecompensation. We are saying alright, wakawana chinhu ichi zvechitsotsi, but isusu takateera mutemo tikakombenzeta. Wakutaura kuti mari iyo yapera futi wakuti ndikuda development. Constitutional court order yakamutaura kuti iye hadevelop. Tinayo panapa Concord order yakamuti you develop up to the issuance of title survey. Kurovera hoko orova pasi, anakirwa nemari yemuno mumanja akuda cash cow, akuda nedevelopment yaasina kumbonzi iye aite sei. Permit yacho haana, asi ari kudzinga vanhu vakabhadhara ma4,000 ma7,000 vari kudzingwa papa, vari kurwa pasi. Chembere dzakaisa pension yadzo pamba haasi kutarisa izvozvo. Nguva iyoyo vanga vachiwana mari ka project yaane nguva yaitwa, vanga vachiwana mari yavo yese iyoyo haasi kumbotarisa nezvayo, ari kungopwanya chete achiita se achienda. Tine dzimwe dzimba dzaakapwanya asina kana order yacho, kusanganisira shopu yangu. Ari kungotuma vakomana vake mana mabreakage vamanzwa vachitaurwa vachiterrorize, vachingosvika akamunyima hwawa obva vauya kumba kwako iri kurara imba. Hakuna mutemo wakadaro pari zvino. Tiri kukumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti mutemo ngaucherechedzwe. Who is mabreakage? Who is mupami?
vanoita walkover, vanoita zvinhu zvavo zvakawanda vachitemba kuti vane chizivano chavanoita paMajistrate Court yepaNorton. We are not happy nezvinhu izvozvo. Ana mai vakaisa application, tiri kukumbirawo kuti mupami apwanye aine court order, kuti kungotuma matagisi kuzopwanya, yakadismisswa. Imagine a competent court inodismissa that application yokuti ngapapwanywe zviri pamutemo. It was dismissed. Ndakavati papwanywa apa pasina court order, it was dismissed. We are not happy that atina zvokuita, but my authorities vari kuona nyaya iyi justice ngaitedzerwe. Vanhu vari pano havasi kukumbira favor, vari kukumbira kuti mutemo ngautedzerwe. Isusu nyaya yedu yakatongwa kare kuti $5 per square meter. My agreement of sale, this guy is incompetent, is in contempt of court. Why? Haana agreement yakapa vanhu vesava ine $5 per square meter kutedzera constitutional court order. Ndiani mupami peche zvake angafunge kuti angagara pasi nevabereki ava vamanzwa vachitsanangura panapa vasinawo zvavanotozivawo kana kuti mutemo unobva kupi uchienda kupi, havana chavanozivawo. Ogara navo pasi ovabatsira kuti taakutyora court order ye tichigadzira chimwe chiagreement pasaidi, nekutya kudzingwa pamba. Vanhu ava vakangosainawo, vakasaina zvimwe zvinhu zvisiri pamutemo. Asi iye segweta handizivi kuti kana law society inomusiya here achigadzira chidocument chinoamenda chinoita vhari constitutional court order. Can these people namupami vanagare pasi to vhari, to adjust, to correct, to amend constitutional court order? Handifungi kuti zvinoitika pasi pano izvizvo, handifungi kuti zvinoitika pasi pano. Iye anenge achiti takanyorerana, munganyorerane kutyora constitutional court order. Havazive vabereki ava, havana zvavanoziva. We are saying kuti isusu hatina mari dzokuti tiwane magweta mahombe maadvocate anohayaye kuti ataure pachena kuti iwewe court order yakakuti usaite izvi, iwewe uri kuzviita. And anofanira kunge ari mujere, mupami position yake chaiye kwaari anofanira kunge atori mujere, because ndokwaanogara, ndokwaanofanira kunge ari, ndokwaanofanira kunge ari. Nokuti haungataura, ini ndikutaura naye pafeya kana iye akamira apa kuti court order iri kuti zvakati, wakanzi haundidzinga ini cooperative member, uri kundidzinga, you are in contempt. Tisingatarise zvakawanda. Gogondombo chembere iyeye iri panze izvozvi yakabhadhara mari in accordance necourt order, but iye mupami akamudzinga in terms of agreement yavo yavaiti varida kuamenda court order. Zvinoitwa nemunhu ichaiye chaiye. And we are tired nemaname dropping yake anenge achiita kuti ndinozikamwa ndine connection. Yes, of course unofanira kugona kunge uine connection, but unofanira kunge uine human face. Tarira vanhu vacho vari kutsotsa mari. How much have you collected? Takabvunza mupami, how much have you collected? Arikutadzirira kuanza mubvunzo wowo. Tine mapepa ese akati iwe ndiwe hausi developer, unongotora mari yeland chetoenda, but ari kutambarara pamusoro pemutemo. Ende dzimwe dzimba munomu makoti order tine imba yaKerina Musonza pauye order yekuti hapapwanyiwo pamba apa, you went on kunopwanya. And we are tired naiye achishandisa message of court wapaNorton panapa Gate. We are tired of that. Gate anogarira mapepa emusha wese uyu masamoni, unogadzira madefault achinyora return of service kuti ashayiwa vanhu 1000 muno muKingsdale. Vanhu ava they are there to defend themselves, but akataura kuti haana kumboona kana munhu muKingsdale akatoisa someone paspedo, and he created an atmosphere yekuti tine 1000 madefault akapa vanhu. Saka uye taneta nezvikuita mupami, tiri kukumbirawo kuti kana paine vanokwanisa kumustopa mupami ari dangodzwa one word kuti uda muKingsdale watora mari zvakwana, usarambe uchiiba mari haigutiwe. Kana watora mari yako yakwana yaita sei? Ndo zviri pamutemo, ndo zviri pacourt order kuti acollecte $5. How much have you collected mupami? Kana iye aripo pakamera achiona upo achazviona, how much have you collected? muKingsdale watora mari yawakanzi nekoti utore, haina kukwana here? Alright, chituudza kuti imari tikupe ubve, hatidi kukuona padhuze. Kansel yawakati yakanzi neConcord idevelope neadmin court idevelope munomu, wakaenda ko wakaniinfluenza kuti varambe kudevelopa. But kana isusu takombenzeta mamedu, we are therefore to look for our own developer of our own choice, anotiitira zvinhu zvatinoita sei, zvatinokwanisa. Saka chichemo chedu kuruzhinji reZimbabwe ndekuti mutemo wakatedzerwa muKingsdale, nhamo yedu yaita sei? Yapera. Hatisi kuda favor, tikuda kuti mutemo utedzerwe sezvazviri.
anosvika kuvakuru vedu kumusoro uku achinyepa kuti vanhu havadi kubhadhara. Tine marisitsi baba, hapana asina kubhadhara more than 1,000 and above bara. Pane ma 6,000 akabhadhara vari mukati umu, mune ma 7,000, mune ma 4,000. Nanhasi uno pane vanhu vatori current vari kubhadhara mari. Saka we are tired of him. Handizivi kuti tingabatsirikane sei. Taneta chembere dziri munomu ino yachichema ndapwanyirwa mwana wangu ndoita sei. Vakomana vaya vanopwanya dzimba vati tipewo huku 6 kuti tisapwanye imba. Tinorarama kusvika kupi neizvozvo? Izvozvi muchibva pano tendererai muone dzimba dzakapwanyiwa mukati umu. Dzakapwanyiwa munhu akabhadhara mari no refund. Saka ndiri kuti ruzhinji rweZimbabwe tibatsireiwo. Tione kuti murume uyu abve muno muKingsdale tigare zvakanaka. Takanga tiri 1,500 in 26. Imwe nhamba yedu yakabviswa. Vasara ndiwo vane vamwe varimo mukati umomo. Ende ari kuti akabvisa dzimwe dzimba dzakugara munhu wechi4. Akabvisa uyu opwanyira oisa mumwe, opwanyira futi oisa mumwe. Mutemo uri kuti chii? Hausi ndo baroni here kana chingokorekta mari usingarifandi. Tikukumbirisawo kuti justice imbouyawo muno muKingsdale. Chikumbiro chatinacho vanhu veKingsdale vesa. Hatisi kuda kuti tidzokere kumashure kunotsvaga kuti amboya sei ari kuita zvatachitaura zvese. Tangoda kuti vanhu vangoziva history chete. Isusu takombanzeta land iyi sekutaura kwakaita Concord. Tapedza. Chikumbiro chedu chiri kuti sekutaura kweConcord kuti akapiwa mari yake compensation asvika patitle survey osiya oenda. Kanzuro yedeveloper kana kanzuro isingadese zvavari kuwirirana totsvaga umwe developer wedu anoshandika naye. Hatisi kukumbira any favor of any kind. Mutemo weZimbabwe, constitution yeZimbabwe ngaitevedzwe. Tinotenda. Ini ndinonzi Taurai Chucha. Ndiri mumwe wemugari vemuno muKingsdale Norton. Takawinzwa muno kuburikidza negovernment yedu yeZimbabwe. Hurumende takanzi tifome ma-cooperatives negovernment tikaita saizvozvo. So this area takange takaiallocatwa through the government of Zimbabwe kunzi ndiyo yapiwa Norton cooperatives. Ndokubva tauya kunoku taita masurveys zvaiapprovwa neNorton Town Council, which is the local authority yanga iri suitable kuti ite izvozvo. Tichizviita tiri se-cooperative. So takaita mastages iwayo ese achiapprovwa neNorton Town Council. Tasvika pastage yekuti taita title survey taroverera huko. Takusvika pastage yekuita maallocations se-cooperative yaakutigovera mastands. Ndopatakaona paita samoni rakarauya remurungu rakamiririrwa naSimpami and Associates. Iri law firm yanga yakamiririra murungu anga ari muridzi weland inoi. Zvadaro zvapinda mudare pakazenge paita order yaiti Simpami ndiye owner weland. Saka takanzi ticompensate land iyoyo ne$5 per square meter up to the issuance of title survey neorder yeConcord order iri consent order. Saka takatanga kubhadhara mari kwavari ivo vemaParawe properties tichikompensata sezvanga zvakatarwa neConcord order. Saka tati bhadhare takatanga kuona takuunzirwa masamons ekuti tiri kuita madefaults ekutyora chibvumirano cheagreement of sale. Ndobva taita matambudziko ekuti vamwe vazhinji tanga takuputsirwa ipo patiri panapa. Chinotori chikoro, ndine vana vangu 3 vaidzidza pano, asi izvozvi umwe wacho akatokanganisika zvakanyanya nokuti akadzosera mumashure chapwanyiwa chikoro. Iye zvakatomukanganisa psychologically nekuti mibvunzo yaingobvunza every day kuti saka chikoro zvachadai ndichadzidza kupi, basa rangu richabudirira here zvandiri kushuwirawo kuita muupenyu. Zvadaro dambudziko rode ravapo nderekuti isusu tabhadhara kana kuti takompensata $5 per square meter, but now iye ave kuti putsira nekuda kwekuti ave kuda development cost
yaasina zvekare permit nayo yekuti ndiye developer kana kuti atenderwa even nelocal authority kuti chideveloper chitora mari dzedevelopment. Hazvisiri izvo. Concord order yakatotaura ikamupa pekugumira kuti up to the issuance of title survey. Saka isusu ndo patiri kuchema kuti dai vanokwanisa kutibatsira ma-authorities ane jurisdiction iyoyo yekuti tinzwiko zvichemo zvedu. Kuti title survey tasvika, asi mumwe wedu uyu ari kuramba achida kuti kama mari zviri kunze kwemutemo. Isusu hatichagona kuti tirambe tichidaro kuti tumpe mari yedevelopment. Isu takamukombenseta kare. Ini ndinonzi Wadzanai Mazani. Kuno kwamuri kunonzi kuKingsdale. Unotoni. Patiri panzvimbo ineyi ndeye Kingsdale unotoni. Inini dambudziko rangu randikusangana naro muno muKingsdale. Imba yangu isati yapasa. Asi inini ndiri shirikadzi. Inini ndakazvimirira kubva chitaka kupiwa mastenzi anaya kudhara necooperative. Daiwo mudzimai aitoendawo cross border kuti ndiwande kuzogarawo muno muKingsdale chibhadhara mari dzaidiwawo ndichibhadhara munomu ndichipoiye mupamo wacho akazongowewa tisingazoti akanyukwa kubva nekupi kwacho tichitongomupawo mari iyoyo nchishingirira kusvika ndazosvika pandiri stage yandaanayo ende ndamurwere weshuga BP zvakawanda zvandakurwara nazvo pamusaka pake munhu anonzi Cuthbert Mupamuyo handizive kuti akabva nekupi 5 years kubva 2019 kusvika 2023 here 5 years tichienda naye kukoti inini kuchemberera mukoti mana asingazive tichienda naye every week tichienda naye mukoti achida kuunza imba yangu iyi haanawo tsitsi murume anonzi Cuthbert ende mazuva acho ndakatotanga kurwara ipapo pacho ndaenda kukoti so tisatadedzwa ndaingosvika buruka muchimotikari chandakwira ndotoswera ndakapfugama yakamira so achilecture so ndakapfugama nemabvai pamberi pake nenyaya yekuti ndiri kutorwara handisikwanisa kumira asi haana kumbodzwawo kana tsitsi kana 1 5 years tumari twese tocross border toye kupera kuti pfu achingotichinjira maagreement of sale achiita sei iye zvinezvi aya ndakutorwarawo pandiri pano mari dzimwe dzakutoda handichatokwanisa ndikapowo $5 amene koko nchingodaro saka shuwiro yangu iri kurwadziwa zvizhinji nanhasi so ndine samoni ritoriko ari kutondidawo kukoti ambiti achanonditowo kudii muchiona. Ini ndinoitwa Saxon Masaraure kuno kwatiri kuKingsdale muno muNorton muward 2. Baba, matambudziko atiri kusangana nawo muno ndeapi? Inini ndinoda kuti nditaurisa elder ndine munhu ndane makore anokwana kuita 67 years. Ndakauya muno handiri chikajaya asi dambudziko riri kusanganwa naro muno tese rakatiomei randange ndinoda kuti ndikumbire semawiri amaita ndosvika zvimwe zvizhinji zvataurwa nevamwe vakachitaura asi ndakamira pana pasaizvozvo izvi nyaya yedu narendirod wedu kana kuti amupami tange tiri kukumbirisa zvikuru kuvakuru kuti aizvaa zvichibvira hongu chinhu chakabviri chake asi mutemo wedu wenyika wakatitaurira kuti $5 per square meter wakatonga kudhara saka kuti simba rari kuzowana rekuti achaje $27 per square meter rabva kupi uyezve inini pano pandiri ndine maagreement of sale mangani matatu andinawo mumba mangu andigona kubuditsa nhasi mangwana ndapuwa here mangwana ndapuwa agreement mangwana ndapuwa agreement masamonzi ndinawo aripo ari mangani 4 ndicheva vamwe akatira kuhigh court asi pari zvinezvi ndamupa mari inoita 4,500 right. Iye zvinezvi ndine order ndine inonzi ningi yekoti yekuhigh court iyai asi andaziva kuti ndamupa mari iyi abvisa here order iyai kuti handisiri panyaya paya anogona kuti izvo zvandiri kutaura nemupanapa izvo I am at risk anogona kuzoshatirwa kuti sei wataura saizvozvo saka ndouya kuzokupazira imba yako mangwana right. Tobva ipapo totaura tichiti isusu izvo mwana anobva mumba kuseni achienda kuchikoro obva kuchikoro anowana imba pasina kamwana kadiki kakadai muno munyika medu yeZimbabwe
right? Mupami munhu akaita sesu vanhu se asingarwadziwe nekudaro kuti titsvage kuti tinobhadharana sei. Inini ndinoitwa stage yapiri kana kuti maishero. Inini ndandine shungu stereki dzekuti tiri kurwadziwa. Chimwe chandinoda kutanga kutaura ndechekuti vana vedu chaivo vari kuabuswa nenyaya yekupwanywa kwedzimba. Unotonzwa vana vachitobva kuchikoro vachitobvunzana kuti baba vako vari kubhadhara here, nekuti vakasabhadhara inopwanywa. Zvakaoma kuti mwana anoti ari kuchikoro anenge achifunga futi kumba kuti kwakamira sei. Ende zvinhu zvachonaka vari kuzviita pasina kana respect kana kufungawo kuti tine vana. Imwe nyaya iri kunyanya kundirwadza muno muKingsdale ndeyekuti munomu makaiswa vanhu vanotambura. Vachinzi vachabhadhara mastenzi mbichana vamuri kuona vese vanhu vemusika vainyorwa vachiuya kunoko. Vachinzi mari imbichana kana mukazvitarisa mukatarisa even dzimba dziri muno zvinhu zvekutongotamburira. But akazouya akutaura mari anodhura pano. Akutaura zvekuti $27 per square meter. Akutaura zvekupwanyira vanhu dzimba ende vanhu vari kupwanyirwa mukwasha dzimba dzapera. Ende zvinozve akasvika panguva yekuti papasina zvekuti court order. Aingonongedzera akati iyi ndiri kuipwanya, aiipwanya zveshuwa. Ende iwo takasvika panguva yekuti sesu madzimai tatakutotya kana izvezvi nanhasi hapana munhu ane mufaro mukwasha. Izvezvi mvura yakutonaya so hatina kana mufaro. Ende vakomana vachona vanopwanya dzimba unototanga kuvamhoresa ndiwe. Ukasati zveshuwa vanopinda pesi navo vanhu ivavo. Unotomhoresa wamhoresa zvepamba chaudayirwa. Saka isusu tashungurudzika. Tachingokumbirawo kuti kana tichibatsirwa ngatingodzokerai pakatongwa ipapo. Takasununguka kudzokera pakatongwa ipapo. Vanhu vagare zvakanaka, mane varwere mudzimba. Ende imwe nyaya ndada kuti nditaure ndeyekuti akaziva kuti pamba apa pafirwa kana kuti ndibaba kana kuti ndimai, ipapo anopaataka ambopasiya. Anotoziva kuti apa anga achitoenda mberi asisipo. Zvaanoita ndanga kukunyengetedza kuti munouya neyami nayo asi anongokupa 2 months chete. Saka chachikumbirawo kuti dai matibatsirawo murume uyu abuda zvake tangobhadhara naye kukombanseta naye aende zvekuti anodevelopa zvina kutaurwa. Takumbira kuti tibatsirwe, tatambura sevakadzi hatina mufaro tikaisa matanga ehuku. Unototi mudanga rehuku imomo unotozoti panedzana mabrekeji. Kuti unonge nesamoni womvanzi samoni iri mukuriona nderenyi. Saka kuti ndisakupei samoni ndo vanopwanya dzimba. Aiwa vanotodya huku mukwasha. Zvangachitaura nababa vaye kuti mumabhedroom vari kupinda. Ana baba chaivo vari kutomirirwana naamai kukavhira kuti usapuwe samoni. Hazvina kutombomira zvakanaka, zvinoita ngezvekusekesa. Zvoita ngezvekusekesa but hazvina kutombomira zvakanaka. Nyaya yandikutaura ndeyechokwadi. Unotobata huku kuti anouya so obva ati muri kuroona nderenyi. Saka inini kuti ndisaribuditse ndipei mari kana unotosacrifice zvainazvo nekutya. Ende vanhu vari munomu vari muchibutiro. Samoni rikauya munhu anofunga kuti kukoti kwakutonouraiwa munhu. Anobva atotya zvokuti anobva atomba zvese zvaari kuda kana da mukadzi wako akutotorwa. Vane freedom isingaite vanhu vanopwanya dzimba muno hatina mufaro. Vana vedu vakutoziva. Mwana akaona mabrekeji achipfuura so anomhanya kumba kuti mama havana kusvika here pano. Vana vakuziva vari kuchikoro vanotoziva kuti dzimba dzedu dzinopa. Tashungurudzika. Ndinonzi Stephen Shosha. Ndinogara muKingsdale muward 2 munotoni. Matambudziko atiri kusangana nawo muno mukati menzvimbo ino ndeyekuputswa kwedzimba. Muno matigere takafana vanhu vari mujeri kati vari kuita community service. Hatina kuzorora mupfungwa. Wakarara gona ngorota imba ichiputswa. Kuti ndozvawaswera uchifunga. Waenda kubasa unogona kufunga kuti ndinogona kuwana mhuri yapanze. Sevamwe taitombofamba tichienda kunze kwatainovhima kuti tiwane zvekuraramisa mhuri. Asi nokuda kwokuti unokuda kwokuputswa kwedzimba takatosiya zvese taakuita mavhenda taakutotengesa kuti tikwanise kuwana mari yekubhadhara mupani. Vana vedu chaizvo kuzvikoro akagara mwana muchikoro havapase. Mukatarisa pasi rate yemukati menzvimbo ino yakadzika zvisingaite kuti vana havana zororo ari kuchikoro
ari kufungudza tinogona kuwana kumba kwapanze. Saka izvo tinokumbira kuti dai vakuru vapindira kati matare edzimhosva agona kufambisa nhau dzedu mune zvakanaka. Zvikuru mudare remuno Munotoni nhau dzedu hadzisi kufamba zvakanaka pakoti yedu yemuno Munotoni. Masamoni vazhinji takangopiwa madefault judgment, asi hatinambopiwa samoni kudedzwa kunzi uya kudare uchitongwa nemhaka yakati. Unozongwa nedefault judgment yekunzi vakaita default nemaeviction order zvakuteverwa mashure. Saka taikumbira kuti dai mutemo wacho wateedzwa chaizvo kana pandaputaza ndotongwa. Uye mari yatinobhadhara izvozvi munoziva pane chinonzi chijairira chatajairira. Izvozvi kana nhau dzikazopera hatichagona kutoga tisingaite musangano muno muKingsdale. Noti zvativa mupfungwa pese tatofanira kuziva kuti panopera wiki tofanira tichiungana. Nokuda kwemunhu pfungwa yedzokutsvaga mabasa azhinji hatisina kutoita kutongoti toraramira musangano wokudedzwa kuti mangwana tiri kuita. Saka tinokumbirisa kuti tiva vanoona nekodzero dzevanhu muno machikorera kodzero dzevanhu zvakanyanyisa. Mupfungwa chaimomo makungofunga kuti saka mangwana ndinofuma ndiri papi? Ndofuma ndiri pasamoni here? Ndofuma ndiri kukoti here? Vanhu vese muri kuona haisi miri yavo yainayo iyi. Vapera vana baba mudzimba umu, vana mai vapera mudzimba umu, vachifunga kuti saka tichaitei mangwana tofuma tiri papi? Vamwe takati muna mutakati ndiri muyuthi ezvo simba rikuenda chipera shoma shoma, dzimba dzedu tichadzivaka nei uye rini? Izvo hatitorina kana plan yekuzati muna musichapera rini, tichavaka dzimba dzakaita sei. Izvo tangoti izvo tatongosuta kuti kuda ndoupenyu hwacho here hwatiri kurarama mamwe muZimbabwe. Saka tinokumbira kune vanoda kubatsira. Tine mari dzatiri kubhadhara kuti tibatsirike kumagweta, pamwe pacho dzinotiremera. Saka taikumbira kuti kana paine vanokwanisa kutibatsira, kana vari madhona, pamwe patenge tabvisira takontributa vatiwedzera kuti nhau dzedu dzifambe zvakanaka. Ndakabhadharawo kusvika pa1000. Yenzi mari pe $5 per square meter, iye anoti $27 per square meter. Hatiti cooperative it's $5 per square meter. Ndo yakagazetwa kuti tinge tichibhadhara. Tisikazoti masimba akanoti akabva kupi. Isusu sekuuya kwatakaita takauya through land inoyanga iri yaNicholas Neo ndokuiswa kwatakaita munhu. Vachombo vakakumbirwa semusangano tiri kuHall naMaitsomondo vachikumbirira vagari kuti vana vari kutambura, vana pekugara, takawaniswa pekugara. Pamusoro pezvo tapiwa pekugara takushungurudwa, hatisina rugare nemunhu anonzi Kennedy namupami wake, hatisina rugare. Sechikumbiro chedu sevanhu tiri kugara panze izvozvo, vana tikangodyara mukati umu, iko zvinoti kuri kunaya, hatina kana pekugara kana pekuenda. Chekubata checho hatina, takatodisturbwa nekupwanywa kwakaitwa dzimba. Tachikumbiro ruzhinji rweZimbabwe takwanisa kubatsirikwawo munhu yanonzi Mupami akwanisa kana kubuda munzvimbo inoyi sekuti haasiri yemuridzi wenzvimbo. Ini ndinonzi Thomas Tagarira, ndiri munzvimbo yeKingsdale muNorton. Takauya muno necooperative chibva kunzvimbo kwataibva. Ini ndakauya muno mu2012 ndikavaka imba yangu. 2012 iyoyo ndikagara 2012, 2013, 2014 ndobva ndaendeswa kukoti neanonzi Mupami. Ndobva andipazira 2017 ndobva taenda kukoti, ndobva ndanobudirira panyaya yangu, ndobva ndavaka zvekare 2017 kusvika 2023 ndobva ndi pafuti rimwe Samon. Aida kutipwanyira 2024 ndobva tamboenda kumakotsi, ndobva tamunobudirira, ndobva ndipa futi rimwe Samon 2025 gore rineri, ndobva taenda kukoti, ndobva takundikana zvedu kunobudirira kukoti kwacho, ndobva andipazira, akandipazira musi wa6 October. Zvekuti izvozvi ndiri kutogara panze nemhuri. Ndine vana 4 nevazukuru 2. Mune vana vanoenda kuchikoro? Wangu ndine vana 2 vanoenda kuchikoro nevazukuru 2 vanoenda kuchikoro. Saka vari kurarama sei nemhuri tichitaisa kuti hamusisina pekugara?
kutongobatsirwawo nevenharaunda ndo vari kutibatsira. Alright. Chikumbiro chenyu chingava chiri chei chitasana nedambudziko iri uyezve titaisa kuti harisi dambudziko rangokuwirai imi mega baba rawira vanhu vakawanda. Ichokwadi. Isusu chichemo chedu kunyanya ndechekuti munhu anonzi mupami aongororwe aoneke kuti akauya sei munzvimbo muno. Iyo nzvimbo yanga iri yecooperative nokuti nzvimbo ino yakawanikwa necooperative yakapiwa vanhu necooperative. Vanhu vakanzi vachabhadhira mari dzavo zvishoma nezvishoma vanga vasina mbonzi vachabhadhira mari dzakawanda dzakutaurwa neanonzi mupami. Yanga yanzi vanhu vachabhadhira zvishoma nezvishoma ende takanzi tinokombatseta titenge stand. Takanzi imari yenyu ndeyekukombatseta land yese. Takanzi isusu tinokombatseta ende tanisinambopiwa nguva yekuti isusu tichaguma kubhadhara rini.